Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message after the tone. Okay, I could try phone a big. I could network. I could try phone a big. Network yangu ere guys. Network. Mira ndimudza andipe ningekiri. Mira ndimudza andipe direct number yake. Hello? Hello, hey, after a long struggle. Yava yakata. Angapinda one. Right one. Hello? Hello? Hey, after a long struggle. After a long struggle. Hello? Hello, can you hear me? Sure, Ndadanetsekana right hand dadzi. Tipe inyaya ngadzitsve hanzi chii chiri kuitika na sisipeka. Sisipeki mawani. Hey, chii? Rapa mari yangu 100,000. Kare. Kamari yao Makampa 100,000. Sharini. Network. Yakuti reconnecting network. Murikuita mchikata network pamuri iri bed, I think. Ifoni yawe. Hello? Ndipe direct number yenyu. Ndipe direct number. Network iri kuti reconnecting network I see achisichirimi network. Alright, mira ndicheke kupuwa direct number yawo. Network yawo because iri itonetsa. Arutaka mpa 100,000 he. Munoona zvinonetsa nyaya dzakadai so idzi. Zvandandishitaura kuti nyaya dzakadai dzikabvera dzangobuda guys maskeleton ese akuti waya. Andimazviona. Maskeleton ese akubuda hanzi uses cell C. Nyaya dzakadai so saka ndandishitaura pepa kuti ngangouya clear sarake. Auya clear sarake. Truly speaking nyaya dzakadai dzanga singabudi, dzanga sina basa. Andimoona. Dzanga singabudi but senje kuti aramba iyoyi. Andimoona. Aramba kuti andiende kunotaura pa live ndichiclear star rangu. Andimazviona. Yes, Martha Ruvinga. Saka muri kuona manje vanhu vese maskeleton vakudi vakubuda. And this is going to raise my concerns manje kune vamwe vabereki vane vana asanapiwa number Kelvin. Asanapiwa number ma direct course. Ndakamirira number yato yakasenda tombotika ka2. Andowana. Asanapiwa number. Saka office yangotaura kapipe akashinji kachona. Akuna zvimwe zvinozongo direct call asanapiwa number direct call because andiri kutry kufona iri kunamba kupinda direct. Ikuenda kuvoice mo saka ndizozoti direct call ndeipi. Anmona. Because the parents but Welcome to voicemail. andimukona. Their parents vanenge vane vana kune zvimwe zvikoro izvi now. Vachataka kuraise ma eyebrows. Andimona. Kuti who are we dealing with pano? Who is this person? Andimazviona. This can destroy career yeumwe munhu kana the future yeumwe munhu manje. Taura zvakanaka, come and say your side of the story. Come and give these parents back their monies. Come and explain what is going on in nyaya yechikoro. Nyaya isaenda kure. Anditi. But iye akati azviiti kuti I explain. Guys, ndakuwanza right. Feeling hungry, guys. I am very hungry.
I am very hungry. Ndidzisire wakafuta yangu ndambodya ini guys. Mukunzwa? Hello? Iwe. Right. Ndikaitimire ndavasendera message. Ndasenda message saka mirirai tinzwe kuti zvakamira sei. Mirirai tione nyaya dzacho dzakamira sei. Uise pa3 chaiko pamicrowave apa chinyatso kupisa kubhoila hadi chikafu chakatonhora ndigwari nda chikafu chopisa tadza 5 andi mazviona guys. Nyaya dzakadai so dzinonetsa idzi. Naye handinambodya wako ufunge handina naye vanhu vati basa kunoka kubika chizati tine life ndizvobhowa zvokuti zvobhowa wako hanzi tell us nyaya yaditererewo kuti ndiye zvaitika. Guys modawo makuwa saka ndanyora comment yangu ndobva ndarova pasi anoona ndatoenda inini ndaenda papa ndazodzoka time ndati rega ndaona zvimatekiteki ndadzoka online manje ndanditoriwo busy zvangu nezvimagraft zvangu ndatodzoka nhasi kudai so wanike kuri kupisa haikuona iwe unoziva ndiri kuudzai kuti kana uri vanhu vakaita sesu komenda kunodza kunongwa ndanongwa guys ndaundugwa ndambotanga ndamboseka soka ndichiundugwa ndikaseka ndikati aiwa kasi munoziva sometimes ndinozoyenyawo kunyarara kwachonawo inini guys ndonyanya kunyarara hangu wedu weka asi komenti ika ione makomenti akadai mangani but yangu ndo yangoitwa tekiteki apa mazhinji angari maghosti ka imi munomaziva kuti maghosti anenge achibva kupi munoziva kuti maghosti ini ndiri enemy yemaghosti akawanda munozviziva imimi guys hapana rimwe radambuka nhasi mazino ranakigwa ghosti iroro ndanga ichita kutedza every comment yanga ichirituka richita kuisa maraving emoji ndaseka munoziva ndikati ende vanhu munotozvinetsa munhu ochide muchimboziva munhu amukutotuka kuti kudai soka hana kana shungu nemi ende hana kundugwa chako chaiuka ndo kwandatojaira kuita handichatombokwati kana kuvhundukana kudi ndinotoseka hangu kuti shuwa muchiri kuti vanhu vakaita sesu tichavhunduka kuundugwa nemaundurigwa atinoitwa daily ndokuchazora ndichivhunduka komenti yepafacebook naini ina ndichaitiri mafeelings echene pafacebook aidi handichavhuri mafeelings echene pafacebook ka saka ndazoti aiwa rega ndimbofamba nemacomments ndazenge ndakuundurawo guys mondiregerere yenyu guys asi ndaundura ndazenge ndotevedza comment by comment guys uchizama kupindura iri rimwe ghost riri kuya uku uchipindura iri ghost iri rimwe ghost riri kuya uku mamwe ndichibloka kuchiuya zvimwe zvivana ndikusaidi uku ini mabridemaids akaoma guys mabridemaids akaoma guys ndichipedza kudai so rimwe bridemaids riri kuya riri kupi ndijara kurundukwa zuvani daily saka ndichavhunduki guys munoona mukatoti mukundura zimenika munenge muchitowaste your fucking time and asi ndizvinondotogona kuti ndakufunga kutoti ndongodeni hangu because no publicity is bad publicity so izvozvi ndikakudzai mafriend request ka ari padhoku profile kwangu ka inemi munoperegwa ndazobvunza kati nai mafriend request yakakanaka kwakanaka ine mafriend request muna zvinoita zvandinozonziona kuti chokwadi no publicity is bad publicity ndaundugwa kakuya vaya vangwachindiundura vazhinji vacho ka vazere padho izvozvi varoda kuti ndivaapprove kuti apinde pawo pangu mamboundura wani kati hure iri wati vari kuda vatuterere vari kuda vatuterere andimaona saka ndaona vazara kuuyu ndikati nai jesu saka zvo apa pofamba sei ndamboshingirira ndaundura ndadzoka pepa ndazondidzoka leti kamakomenzi asvikoku amwe ndandisingasamaona nandichiona undo nechipindurawo ndichiundurawo ndaundura vamwe vandaundurawo vachinyarara vamwe vandaundurawo vachinyarara maghosti ndichibloka ndosara nevanhu maghosti ndichiblack handisati vapedza kuundura vapedza petronela vapedza kuundura ndaundura vakauya pawo pangu ndo vanotamba nazvo ukauya pawo pangu ndazondifarisa pawo pangu unotouya kwakapfeka ghost because pawo pangu ndopedza newe ndotamba newe zvakanakisa kupublic uku nhasi ndamboti rega ndaundura asi ndatozona kuti ndandaneta guys ndandaneta shuwa kumuza kunonzi kunetsa nekunyora ndandazonetsa manje nekukomenta ndikavaudza ndikati ndaneta
Ndanokuta muzi live. Ewa ndo live. Ndikati ndanetsa vedu wendanetsa ina ndichadi zvokundura. Samana gumba neti. Ndikati ndichadi guys zvokundura uraiti mawina kwa. Hey guys, ndikati mawina kwacho uraiti ndichadi ndanetsa ina ndichisina simba kuramba nyora ndei ku live. Uye ndaunduka guys. Ndaunduka. Ndikati ndichadi guys ndanetsa. Apa ndanetsa zvoshua. Ndanetsa munozoti mukapona kupindura ma comment 1 by 190 something comments. Dzanga dzandawana dziripo. Munonzwa pa 190 something ka dzanga dzichitsigirawo ndofunga dzadzitongoti kuma 80 120 110 idzi dzanga dzichiundura saka ndazoti ndanetsa bedu inangu anchadi ndasarenda ndati ndanetsa inda kubvisa comment yangu ini pazo yamwe mudiaries ye asa ndamuona angu panapa mudiaries nezoti comment yenyu ikati but comment yangu shamwa ngati let's be honest comment yangu yakaipa kuti kudii kana kuti imimi makanzwa amnechita chandanyora chekunyepa nazikudi zvinhu zvakangotaurwa papublic domain anditi kuchinzi madam vane makore akati anditika indauyawo ndikati aiwa andikangotonyorawo kuti beautiful nditokomendawo picture complimenting beautiful andika 24-year-old mother handimazviona ndokomenda ndafira iyoyo beautiful andika 20 makore aya ndanyora 24 ando vasina kufarira vana kufarira makore kuti kwa wanyorere makore ndikati ko ndoga kunyati ndakaisa makore ati baba ndo vakataura kuti makore amejoma indati komenta undu ne ndo andaundurigwa iwayo makore andaundugwa guys ndaundugwa asamanda ina swaruziya guys munozati kuti ndazonoudzura comment yangu apa yanga yafamba ndafaisa page sei ndanga ndafaisa page rake zvisingaiti memwana ndanga ndafaisa page zvisingaiti ndazonodzura comment yangu ndonati ndanetsa ida kuda kuenda ku live kuno ndikati rega ndichinobvisa ndinobvisa comment yangu ndikati venda kubvisa comment yangu nandichadi ndanetsa kana pane wese ofendwa necomment yangu sorry henyu ndakubvisa comment yangu ndikati ndakusirega iripo 5 minutes vanoda kupindura muchipindura kupesera vada kundituka muchindituka kupesera ndakuda kuzobvisa comment yangu nobadadi ndamira 5 minutes dziya ndobva ndazobvisa comment ya ndazobvisa manje comment munozoti magosi aita kuduruka guys ndazobvisa comment yangu yayo ndabvisa comment yangu ndobva ndanonyora imwe comment anoona ndikati ndadzoka mambondiundura vasikana ende mambondiundura mandiundura kudaro asi mandiundurirei honaiwo macomments akazara pane pakangofanana necomment yangu yandanyora kwebi mandiundurire naipatisha hasi yangu makore ndaichitokomenta munozoti wezezvozvekuti wakomenta nezvakanaka woenda andiona wozodzoka wona vanhu vapindugura zvinhu ndozvaitika ivava andiona ndozvaitika pari kuti ndichaexplaina hazvichadetseri macomments kwangave kwanga kusingasaiti handimaona kunditi vanhu vari kuvhunduka makore api kana kuti kudini kuti makore ndeavo ndingati vedu ina makore angu ndachembera indidori ne42 ndatochembera mutundu ndakadai handimaona saka ndinenge chitoti chikukomplimentawo vana zvino kana motituka muchiti kwaijemberedzoda vana vadiki vava andangu handida nemabhendi komati ndadiko handimazviona saka ndo nyaya yaitika masikati jusira ndinaro guys kuti muzive kuti muzive kuti hanzi I'm curious what you are eating unoziva pena zviri kumbodyiwa zvisvino apa inozati ndaakuzati handifariri sadza either handifariri sadza saka iyi ari kutrai fona rega itoni is your number so see uyu arikuramba achisendera Lawrence akuramba achingosendera mameseji Lawrence Manzini handisi shamwari yako Lawrence handisi shamwari yako handisi shamwari yako Lawrence vavhundukei because kwanzi yakazvitaura kupi ndikati imi live yakangoti zvakangotaurwa wani vamashitupa akatokanda saka imi muri kuvhundukei mabridemaids akaoma sikana mabridemaids akaoma namba yake ari kuti seusini handina seusini samantha vagara vanga vane vhesas neni chaiko chaiko haizvitombori zvokuti kwai kudii vagara vane grudge neni
but munhu wacho vari kuitira garage anakana basa mufree speech anakana problem nezvakwanda. Name guys, munhu tomubata sei? Ndine namba yeseusika iyi, but namba yacho handiziye. Mira ndipiwe naAndiselina. Ndine namba yeseusi. Ari kuti namba yenyu seusi. Mira ndipiwe namba yeseusi. Handiziye nemusoro yenyu. Andiselina varipiwa. Okay, hanzi uri kudye. Andifariri sadza yidha. Ndikudya rice. Andiselina. Marara iri. Ndisenderewo kana namba dzadzise usiku kuti wane kubata munhu ada kutaura nyaya dzapeki uyu. Ndisendere handisisine musoro Andiselina motiregererawo. Dzese usiku dzangu dzimwe dzamunogara makapina dziya dziya dzinofona nevanhu. Dzipinei ndikope ipapo. Sharp. Guys, kana ndimi umoti chirudera chadani chinyengwa guys, ndichiri mugame rekunyengwa, ndingada kunyengwa nemabhendi eri asikana. Andifarira hangu ane mabhendi, chasingazoita hazvo. Andifarira hangu ane mabhendi, not kuti anything wrong. Yidha saka anzi anzisimeni manzini kwana iwe. Isa yidha saka meno vaisa unoziva rice recipe yekusanganisa rice, nyama, macarrots, peas one time. Ndo yandiri kudya iyoyo. Ukona? Handizoti ukuona here. Can you see? Yekusanganisa nyama anenge ari mapiece nyama unoicheka into cubes diki so wosanganisa macarrots, wosanganisa peas, wosanganisa everything imomo wozvibika kawani. Ndizvo zvinongoitwa vanhu vacho vanenge vasingadobika saka vanongoita zvinhu zviri fast. Ijelo rice yedu yemazimba iyoyo. Ipinei yandaiwana. Ndindumpedza. 84. Sasha, mupe namba dzandakapinda apo ndedzeseusi. Sasha, kana uri mu comment section, mupe namba dzandakapinda apo ndedzeseusi. Sasha, namba dziri apo ndedzeseusi, mupe namba dzandakapinda idzi. Kusifoni yake kunetsa. Naye akosheli koko ari semuzukuru wangu akutega live dzapera naye live dzatopera kuti arava kuda kutokutega hapana patakutongoseka zvedu. Guys, you can't get shimmy rap with the one in Zara. Unoziva chero kuno ku Africa. Isusu togara kuno ku Africa kana vanhu vari ku diaspora imi. Miraiti kudzei. Isusu kuno kuchezeza nemuri wa tunotoya tichidya tikendenge. Sadza nedemba tinotoya tichirova tikendenge. Hani mukona? Ndoka life kedu kuno ku Africa kuno. Hatikendenge, toita zviripo, totaperi kurira. Nokuti handidi kurarama zvinhu zvandisina ndizvo. Ndoda kurarama zvinhu zvinenge zviripo. Ndozvinenge zviripo. Hanzi rova chikafu. Mai ndakarova chikafu changu hamusi kuwanzara here guys. Hamusi kuwanzara here guys, ini ndikarova chikafu changu panapa. Manje Brother Lawrence vaita mistake. And nyengwe zvekudaro. Vaita mistake ndonyengwa ndomudimurume zira rangu. Come on guys.
ndova di murume ndomudiza ramu ndichenda kunyengwa here naini guys isu padasvika guys ka padasvika ndepekuti ndasiro kanzi father diaries chaivo chakwavainda kana kuti father diaries vafa guys ini ndi hangu ndinogara ndiri 1 handichadodi zvevarume ava hanimaona kuda mheno ini ndikanzi nhasi ndafigwa guys but father diaries varova pasi ini ndinotogara zvangu ndiri 1 guys handichadi zvekuti kwai varume saka ini varume nichavadi guys varume vese vandotongoona ndiva nanzvadzi dzangu ndotongoona sananzvadzi dzangu ini guys chero mukatondisienda ndiri murumu nevarume venyu musambovhunduke henyu kuti kwai chemberei kana munotowana takatogara hedu tichitaura nyaya ai vakagarapo idigirapa tichitotaura hedu nyaya hani mazvona ndo zvatinge chingori hanzi simbeni mbonditsiudzirai boyfriend indipe respect aita sei tana boyfriend yako aita sei hakupi respect iwe uri kumupa here respect totangira ipapo iwe uri kumupawo here respect yacho daitana zvikuru sei vanhu vanogara kuna nagermany muko tinonzwa kuchinzi kwai fudhi yenyu hainaki hanzi how old are you 42 andakureni iko zvinondichampa link yeuyu yekuti auye hanzi ngaise pepa diana kwai ngaise pepa ndopedza esapedza pepa lake ndombloga hanzi magia rega timbomirira bhuta tichidiskasa nyaya yamai vekusipa vaya aiwa unozati zvinoitika ndezvekudai so dangwe rainoki aha kuti vaya vafona manje hello that's better now yes tell us brother what happened with this peki umero what happened
kuseti manje vakatadza kubhadhara ubona kuti kuseti manje avabhadhara 20 vakabhadhara 10 kuseti manje vabhadhara kuti 10 vazogwa nemukuti 20 vaita 40 amai acho maja kuti vanhu akasipidza vatuka vanhu vakasipidza inonzi bhatisipedza mberi vakasipidza vatu mari nokuti papa havaonani vangabva 10,000 kabisa chinyari naetek chinyara secret andoona mwanangu uda mari here ndapa mari yangu ibari kunyarari waripa mari yangu zondipa mari pavasaingana mari avakanogara vita takava kuna mai naamnesa 2 auda va 2 uyu angarwana nhandeve angadagridhera amenga mwana kune vanhu vakada kuti azinyaya idzo ndakuzoona mai acho kuzone mwana ndikuzona mai acho padaro kamacho vangu pateni vari pateni vatotweda vati titokuda vanhu vapedzi then kuna iye mari yacho madakutoma 1.7 machiona nemazai ndandakaomerwa akandadabhadhara vati vaiva mari yacho mari yakasara angari 3,000 pakasanana kuna iye yakasara saka mari yobva yakaona nhasi mari mari unopiwa ona palati manje unapika nenyaya unodhandazanote papa hapana totoonza atushanda tobva akasashande dauda asena mari pazvishiyapa mari dadaaso akatoa 5,000 katu pamada atuwa 2,000 padadaruka adaupira mari yangu izvike pamusoro kwetoko kuti isvike pa 20,000 kuti mari yangu onai saka mari iyi vaida pavakaitora 2017 vaida ndo pavaida kutanga kuvhura chikoro pavakatora mari iyi ndo pavaida kutanga kuvhura chikoro here pavakatora mari iyi ndo pavaida kutanga kuvhura chikoro here saka mari yamapiwa sofa mari yamapiwa pa 100,000 imimi imari ayo mara muri 300,000 asi aizobereka Maria
Honai, because nyaya marangu handizivi, but what I know is nyaya kunetsana kwavo namai vakasplita because chikoro vange vari chikoro chavo vari two vakanetsana zvavakanetsana vakasplita, and the mom andika ndinotaura nawe inini, she came to me vakandiudza nyaya yacho yese anditi ndati panyaya yavo ava vanhu ava ndoiziva hangu yekuti vakata chikoro chese vakazosplita vakaparadzana, mai vakasara, ikatonetsa nyaya yachona ikatonetsa. I know the story. Mai vakasara havo, iye akaenda kunoita zvake, ende mapepa aitoshanda pachikoro apa anga ari amhomsi, anga asiri ake. Ndosaka ndanga ndichibvunza bhudhi vaya vaya kuti makaona here mapepa wakati it's personal and what because inangu I know what I know, but handikwanisa kutaura pano because amai vacho vakataurawo neni in confidence kuseri, animona. So uyu peki uyu hunhu hwake peki ushu ndozvaari peki ushu. Vaitaura havo kutaura ndisaka I don't know, but mai vacho mai omera ukataura navo zvakanaka, ukataura navo vari sounds very reasonable, sounds like munhu mukuru animaona anoziva zvaanenge achiita. Avavanzi avavanzi zvakaoma. Saka vane zvikoro zvanhu akawanda. Saka kuramba achivhura zvikoro kwaanenge achiita, uye achivhura zvikoro achiita zvakaoma. Imari yani ende achibhadhara nei? No, amai vacho inini hangu amai vacho ini kwandiri inini she's just a good lady. Even banga vachitoya nyaya yemwana wavo panapa ndatovaudza kuti mama kune nyaya yemwana, ndatovaedha pacall nevabereki kati nzwai nyaya yemwana wenyu, vakati mwanangu ndofunga nyaya yangu ndakakuudza kubva kudhara nemwana ushu, inangu handazvandotaura ndonge ndiripo palife ndakateerera, ndachitozviziva kuti vari mucomment section, ndandichizviziva. Kungonzwirira nzvadzi zvoda kuita isusu regai timboona kuti vanhu vaatari kupa mari dzavo vari kuvapa here, kana asina we report here period. Imimi yenyu imari yasara 15,000 haisi kubereka. Agoni kutaura agoni antaura nyobu. Azviti
hazviiti hazviiti but ndakamunzwa inini achipindura mai vake ndakapererwa ndakapererwa but anyway tichatraya kuipinayo nyaya yake iyi mistake yaje yakaita peki ameno rikaitimboona tichatraya kupina kuti ngaise but tichange tichingoposta pafacebook mapictures ake kuti peki ipa hanzvadzi mundipe star renyu kuwhatsapp ipa hanzvadzi mari yavo ndizvozvo mundipe star renyu so that ndizonyatsonyora kuti ipawo hanzvadzi ava mari yavo kana usina nyaya yacho haiperi tinenge tichingofamba nayo everyday kusvikira vanhu vaziva chaasiri kuziva mandechekuti iye wekusaiti kweke munhu ari kurana business handiti iwawa zvokuti hanzi kusilandwa iwo kusilandwa kwemunhu hakuna basa but chinhu chinokupa chikafu mumba chikazenge chakudestroye kamanje ndo pane dambudziko ipapo unozati vakatuka inini handina pressure because aiwa ndotoseka ndodarika handiona ndototi ndezvenyizvo but panyaya yechikafu yekuti unodya ndokwa unoshanda kubasa kwako manje vabereki obva vabvisa vana vako then zvinobva zvatodhakwa zvakaoma woraita hanzvadzi yangu nhamba dzeinda nadzo regai tingoitawo sekuita kwatokwanisawo kuti kana zvichiita aite reach out kwamuri kuti abhadhire mari iyo kana asina kuti reach out aiwa isi tongofamba nebhora rekuposta alright thanks hanzvadzi okay right guys ndo zvazvinoita izvo zvimufundisi peki umera pastores peki umera we have another person pana pari kuchema nemari yake hamunzwiwo tsitsere tichitikai muri mufundisi hanzvadzi vari kuchema nemari yavo 15,000 iwo rutoda kubudirira kuramba utsvaga mainvestors ekuti uvhure zvimwe zvikoro but mwe munhu achema ne15,000 yake that's not right vanokakama elizabeth vanotaura vachikakama that's not right guys wona imozotokwanzi mazimbabwe toitirana utsinye toitirana chi antika hapana utsinye watinenge tichitomboitirana hani mazviona but wona look at this guys look at this nemamunzwi wotsitse here guys musatambe ne100,000 mimi guys musatambe ne100,000 kungotora 100,000 achipa munhu mai vake vari right zvokuti mai avo ndisandati chimwe chinonzi bright student chimwe chachona musachibate because hatisi chake ndechamai vacho and she's a very reasonable woman ndimai vanototsva goma zvavo vechikuru vanotonzwisisa but mwana wavo chete wavakazvara indakamunzwa chipindura mai vake pakukonana kwavakaita pakuzenge vosplita kwavakaita the mother told me everything the mother told me Angelina ask the mom, she'll tell you she told me everything I know I tried kutaura napeki kuseri and ndikati kuna mama kuti muye palive nenyaya yemwana wenyu hazviiti let's try kutaura nemwana uyu kuseri tinzwisana naye handika unozoti akavapindura zvakandirwadza sei mai vake vakati andokuzviona mwanangu zvandanichikudza ndakabva ndakotomusiyana naye ndikamubloka ipapo ndazomuunbloka nhasi ndichida chi kuti anzvizive nezvenyaya iyi so guys what I would do in hausi utsinye masazoti kwazisimenda ndandimboitire munhu utsinye hausi utsinye but what I would do in nanka kutanga mangwana kandichati vakadzi vapiwa mari dzavo tichangofambawo napeki uyu vabereki vane vana vari kuchikoro chapeki uyu Cape Town kuchinonzi bright student chapeki umera uyu mune zvivindi nerafu yana I don't know how old she is I think right now ari kuma 30 something koko ndokwaari aniona arina 30 something saka inini tichanga kungofambawo nenyaya dzachona antika hausi utsinye but look at it guys hazvinyanyi kuzopa picture kwayo vabereki vane vana mune zvivindi kwakubright what nerafu ine mukadzi yako kuzoti vana venyano vaita sedaini nerafu yaanayo mukutaura chipindura mai vake nyobvu kokuzoti vana venyano vaita sei kuzvikoro uko alright guys zvatichaita tichatsvaregai tivate tiedze tonoti kuseni kunofuma sei tonzwa nemadzimai avo kuti zvinofuma zvakadima kuseni starting from there I wish dai ndambofonera bhudhi vaya vanga vachimira naye stereki vaya
Budi anzi Budana Shelton Chiangwa nditi Budi Shelton Chiangwa mana mamiriro amaita nemunhu uye munzwe nyaya dziri pano dei vayanso kuya vaita zvokunzwa hanzi anta zvo women empowerment imi women empowerment yekuita sei kwachikwereta Budha mari yavo nekudhira kuita nekuningirira vasikana nekunetsa kuita zvinhu panapa women empowerment yei vana baba vachichema nemari yavo kana waita zvo women empowerment let make sure kuti you are not owing anybody hausi kukwereta munhu anomaona woita zvo women nguva ndikauya pano chiti mozona makana kwakubuda munhu achiti kwaisimeli vanondikwereta mari yangu havana kundibhadhara kana nemi munoti kudii guys munoti kudii simeli vakatora mari yangu akasandidzosera munoti chii hani nemi munoshamisika kuti izvo kumashure api atinonzwaya ndofunga Sasha hadaire ndatry hadavire I tried hadaire handanoziva anenge arimo mulive umu anenge arimo mumacomment section umu hadaire hanzi kunoitwa maraundi ekutengerana mota kwapeki inga akaoma nemi jack of all trades unogotenga mota sei usati wapa munhu mari yake chitengwa pa munhu mari yake unotenga hako zvebhasi tanga wapa vanhu mari dzavo uzonotenga hako chiro kanotenga ndege hapana nebasa newe kukapa wakaoma asi kukapa kune mikana yakapusa kudai yekungoboora kwai makamuziva sei kwemi vabereki veCape Town munhu uyu mukupinda mumaraundi kwenyu kwokudidi makamuziva sei kaitimbona kumameseji kudaro kune mamwe mameseji akapinda murume uyu ambodavira anotongwa napeki uya murume uya ambopindirinya ambododaiwawo atodlawo uya yaitoni hakuna akutodla uya hanzi itsotsi peki akatombobira mwe mukadzi wekuCape Town uko vakamuyanika pagrupu reCape Town ndokuti kuda azopiwa mari yake imeseji imwe iripo iyi yani right guys saka regaitimirire mangwana tione kuti zvinenge zvakamira sei mirai timirire mangwana tione vanenge vapiwa mari dzavo here kana apiwa mari dzavo then totanga kufambira yaBudha vapiwe mari dzavo mirai timbomirira ramangwana right guys hanzi mai vadhoidhoi imbotaura nyaya yamai vava vemupostori vetroli yekunhingirikiri yekuspa amai vava igogodera mai vava igogodera mai vaya mai vai gogodera guys mai vai vauya zvikanzi vatanga vachiti pamamuri palive kai mai vai vatanga vachiti kwanzi mwanangu ndibatsirewo ndodati mubati statement ramai vai ndazoseka kati atega edu nevana vangu
hanzi ndibatsira ne 20 rand ndakasvika kusera ndi 3 days ndauya kubva kumusha saka zvina zvinanimira zvakanaka ndopa ndati 20 rand yekuti kada kutenga kaupfu chete ani maona vatanga vachiti kaupfu chete tikati abo tirega itidi tigoenda kutora tontenga kaupfu kai handiti right ndadzoka ndavatora paya taenda muspam ya tapinda muspam ya muya pamarobots kapa ndikutaura pamarobots pandikutaura apa taenda kuspark yakuya zvikanzira ndatora hufu andinonga chanda chihufu chidiki ndikachitora ichi 12.5 chehufu kuti mukwanise kulasta neushu nenguva yakareba mune hufu vatora 12.5 yasvikanzi mwana muri bva vandizevezera kwadai wachitaka nemafuta acho neshuga animaona ndikati izvazvakazoenda nyaya yazvo inzokaenda nyaya Monica zvikanzi ndikati but ndandisina kuzviisa pabudget mama saka tongotorawo zvatinokwanisa hatingokwanisi tizotora zvakati wandei ndati kune musikana chitora mafuta yanga pamoza zvemusipa zvodhura imi vatora mafuta aya vakanda ndikati shuga vangavomhikura rera zishuga rodhura zikuru ndikati aiwa chitorai 2 kg mama andika spa inodhura vapinda vatora spa 2 kg ya tave kuseri zvikanzi toko kemfa mwanangu necolgate kaichi kemfa necolgate nesipo yekugeza ndikati mama moda zvekemfa munoziva kuti isusu tichikura mama taizora yokimweri wobika wozora imotoda zvekemfa apa vanga vatomhikura zikemfa ziguru kariya ndatozoramba ndikati aiwa mama nyama vaimirira that zim chiki vaimirira nyama vaimirira ngatikunzi zvazoitikazve ndobva ndati makutotora zikemfa vatorere colgate because colgate obvious vanotoenda vangafambire muromo munonhuhwa chivatora kemfa nesipo chikanzi chitora isipo iyi sunlight chikanzi aiwa ndini ishi sunlight ndokanitora hangu zimbangura mene kune mazisipo anotengwa vanhu vekuzimbabwe so stereki anditika rakakura kudaiwo rinenge rizidhafu so zisipo iroro zvikanzi gwakoripo that zimchiki nesefu kwai nesefu saka iva rinonati uniform dzavo dzevanopfeka dzeblue dzia dzine masefu ndofunga avanowacha nawo akafanana naariel ayaya animaona saka paiva patanga tiri papa ariel yacho inoto yanga ichitodhura yanga ichita kuma 90 something anditi tiri kuona sefu nyuwani kuadvertise safe original but iri nyuwani aya vanenge vachingosiyanisa anzi machiya mine zvava maingredients avanisa imomo safe ndobva ndati achitora iyi safe at least tirikuita 40 rand hanimaona yakatochipa ikuita 40 rand because masefe esa muri kuona timari masefe ite 80-90 rand zvikanzi aiwa ndodai ndikati aiwa tora iyoyi isefu ishi haisi fake munowacha wazotora sefi yaya tatora takanda iyo so sipendo isone vatora sefi yaya vakanda mami handichika zvikanzi vakanga mwaka inini pana ndishara nepafoni pandakabata foni vakutaura nemusikana manje mwana wangu zvikanzi unoziva ende maita yenyu unoziva vhiki rose rapera vakanga mwati vamboti vane 3 days vauya zvikanzi unoziva vhiki 3 days last week rese rapfuura rakapera ndichitambira kwenyu kwamunogara uko ndichifamba ndichitsvaga kwenyuko saka mwana wakutachawabvunza kuti komati 3 days 1 haana kuzovabvunza abva ramba akadi akanyarara andiona zvikanzi last week ese yapera akapera ndichifambira kwenyu kusadi ndichitsvaga but zvino kunongoti kunonetsa kuti kure apa nendagarira ndabva ndanyatsoona kuti munozi mosatambira mapostori imimi apa mazviona here zvaitika kuti hamuna kuzviona migesi padapinda muspa mazviona here kuti padapinda muspa muzimbabwe noyanga ari muspa anga achivateverera tikadai ovateverera anga ari kumasure kwavo tikadai ovateverera anga achivateverera ndezonyatsoonoti no vamwe vakadzi vechivamwe kwete vese vamwe vakadzi vechipostori vane mbiri dzekuba kutopfeka mahembe aya ewhite kuya kuzoba kushandisa uniform dzechechi kuno kusouth africa its very common so mwana kwatotaura kuti muri kuona here kuti mai vari kungoteveregwa ndikati aiwa pari kutofungidzwa kuti machanonga something vakaputira hanimaona saka vasozati tinavo nokuti vanhu vai vanoba pafeya but indangozoti akuba kana kusaba kana kuidii izvo zvavo ini ndabatsira nemweya unoda zvezvavachaitawo pamberi zvazvichinei neni handimaona handivaziva ndinei nazvo handimaona tazoti vakudza mwana wangu manje zvikanzi kana wazobuda utauri namama akavandipo kana 30 rand at least pana kuti tiri muyama muspa tivati chinditengerawo usavi muspa pandasipanasaura nyama papai vakutaura nyaya kuti vanoda kemfa ndikati hamaya vatenga upfu vatenga mafuta havana usavi panoto chiti chinditsvagirayo kausavi momuya vakuda futi ningirikiri nonzichi vakuda kupiwa ningikiri mari komari vanoidii
ndopandati aiwa mama mari handichina mukona tawa 5 waya pasekuseka 490 something ani muri kuona tadona 5 waya sekuseka tasingakuzviexpecta tasingatozivi kuti muri pano mai saka kuti tichakupai 50 rand apachina zvotoita kana muri kuti muri kuchema usavi mochigara pano ndoenda kupi ndoenda kumpa asiko zvino zvindombomhanya kupikwa ndombomhanya business rangu mutano pane munhu ndandichitara wanandichiranira mutano angandi munhu ari kunze kuaustralia kwakangadi aisa mari yake akati nditumire vanin'ina vake kwavanogara mheno infact akati nditenge mavhocha egrosari ndipe vanin'ina vake because vanin'ina vacho vanenge vane history yekudi yekudla mari history kwakapiwa mari vomwe vachingoredzanisa musavape mari vatengere mavhocha saka ndaenda kushopura chinotenga mavhocha yaya animona saka ndatodzoka ngati chirega timanye saka laki ravaita mai vava kudhuze kwavanga vari kweva kune chikoro chiriko kaka ndokunodzidza chidhoidhoi animaona kune chikoro chirimo mukati mama chinodzimomuya musebabu yaya saka ndokunodzidza dhoidhoi saka ndatozongoti chirega ndimanye kumba ndotora chiusawa hwacho tawana vakagara dzanga dzava kuma2 because ana dhoidhoi vanobuda nakota tutu vanga vakagara zvinokuti kwanena na1 aiwa vanga varipo tawana vasara vari 1 vakagarira varipo papaya ndopanoenda kumbati kana torawo nyama yatatomboda kuti wausimbekati vati na1 mai vavaenda chirega tichingodi ndikati chingoenda zvikanzi angoti angati takure ichi nyama chitiende nayo hande tingonotora nyama yachona mubva tatoti aura ichi hande mubva tati tikatora nyama muno mubva taenda nayo cbcc tatorawo zipaketi renyama rekuti vakadyawo vari tune shamwari vasotora kwavanoita zihombe itori pabheki pane imwe nyama yandenge ndisina mbocheka inenge iri mapabheki umu vanomaona because zvinoitika ndezvekudai so guys inini kana ndichitenga papaya zvandoita inini personally takumwe tedu nyaya semadzimai anditi musazondimiskota guys ndine problem yekumiskotiwa kazhinji kacho anditongoita nyaya yaka mundibatisise ndinoti kana ndichitenga grocery papaya ndinoza tinogona kumboitawo kuda kuita maplans pakati apa saka mari unenge wakuda kuita maplans nemari nezvimwe zvinhu so inini zvandoita I buy my groceries in bulk animaona ndo I buy my groceries in bulk because ndinenda kuzati kupera kwemwedzi cheteka chero mwedzi ukanopera ndoita mamwe mava zvandinoita animaona handizonzi ye every month grocery kana tukudi saka iyo nyama yachona munozati zviri nani guys vana vati nyama haisinyanotinakira but iripo vachitodya zvavo saka what I do ndinoenda kune rimwe bhucha riri muno munonzi Meatworld kuMeatworld ukaenda uko vanotengesa half yemombe vanogona kutengesa kutangirawo pathai apa vokuchekera mukucheka unotokuchekera unotofila fomu rekuti ndoda kuchekerwa sei unogona kwazati ndoda vhoroso ndoda mince meat ndoda mashort ribs ndoda chunk ndoda steak ndoda unotonyora kufila chifomu chinenge chiripo chachiya handiona saka ndotenga iyoyo hafu kazhinji kacho nako zisa hatina kuwanda kamunomba we are only 5 animaona we are 5 saka hatina kuwanda saka ndotenga chakiyaya nyama yaya hafu yaya andika yoslicewa yochekwa handimboite problem yekunzi kwanzi hatina nyama pakati apa nechita macommitments angu kumusha animaona kumusha uko nechita macommitments angu ikoko kumusha ndichididi nchita zvinhu zvangu zvandee ndichiitawo muno nchidii handiudzwe zvokunzi kwai hamuna usavi handimudzwe zvokuti kwai hamuna mafuta because kana ndichitenga gosa rangu pandototenga ipapo ndotenga mafuta angu nemabox handimuri kuona so ndabva ndakutora plastic renyama yaro ndikabva ndanovapa mai vaya ende vafara singaiti ndikati manje firiji zvikaita nokumbira kwalandlord ndozvavataura saka ndokuzoona vavotoda kutondivhevhetedza kuti kwai chindiperekedzai muno ndikati kwamunogara kure mai peturo handichina peturo kusvika kuko ngatingodini imi zvemawira mamboita takurai mitundu yenyu ndakupai tundu chifambai nerudhimindi ndazivasiya vakudi vakufamba nerudhi vakuenda handichimaona hanzi kota yese vanogona kutengesa kota yese kunoku masivanda vanogona kutengesera kota yese zviri kwauri iwe ungotaura kuti ndiwanzirei vhoroso kana kuti ndiwanzirei ameno mashort ribs handika kana ndiwanzirei stew zviri kwauri iwewe handichika ndo zvavanodi zvavanowanzoita kupucha kwacho ikoko saka mai aya ndazivasiya achifamba vachiinda asi nhamba vatozoshingira nenhamba ndikasazodzoka pano ndichikuudzai kuti vediwe mai vaya vakudi vakudai stereki denda ndavawanira basa mai vaya ndakwatsvagira basa rekuti vanoda chinoshanda chidzokera mumba kwavo kuti vasazo nekuti namba dzangu vave nadzo most probably vachagara vachifona vachiti ndo mwanangu chakati mwanangu zvino iwewo semwana uyu unenge wakuzoona samai samama vaya kuti vakakuti chakati wotohwa mwoyo kugwadza kuti kutondikumbira kwavaita kutota ndina kwandaita pamukuda vava vatachi nenzara izvozvo animaona saka tine hanzi kuzoda fodya moto nepepa zvese one time
but anyway unozati chimagi kazhinji kana uchida kuitira munhu chinhu kana uchida kupa munhu kausatese zvakawanda tangozvitaura hedu panapa senyaya yanga tisina kumbodiscasa masikati tachiti chazoidiscasa kana ndichatombozvitarisa hangu papaya kuti zvazodii zvikazoita sei kana zvikadii aiwa handichazvitarisi indatobatsira pangu ndapedza mwari ndio vanoziva zvezvichaitika hanzi ko vakazoba kubasa ipapo manje ipapo yeslaina ipapo manje panyaya yekubasa pando pane nyaya but he amen hanzi vanonoba musai zvinondodii vachatanga kufona vachafona Angelina kufona vachafona kuti changamchanga vakati changamchanga ashem that vakachangamka vakachangamka kuzevezera kwavaita 2 minutes vamoti vachikumbira ningikiri 20 rand vachitara zve 3 days ka nenguva yavazochidya statement vati vhiki rose rapera ndakanga ndichifambira kusaidhi ndopanatoona kuti pane ere but anyway guys handizivi tichangomirawo zvakadaro toona kuti zvinofamba sei tichangomirawo zvakadaro toona kuti zvinofamba sei hanzi she is prondorized too much I don't nameno zvinofamba sei kupa mwari ndo vanoona ichokwadi Susan kumwari ndivo vanoona pakupa moyo hazvichadi inini isu vanhu Laura hanzi thank you saka isusu pedu papaya tatopedza zvedu zvimwe zvese zvaiwa asisi zvedu kwakungoitaurawo zvedu but hatatopedza nakupaya epo paya tisanachira sometimes you need to just unlock the blessings ako iwewe handichika wega just by giving it hangu guys truly speaking I prefer giving a total stranger than hama talking from experience munoziva kuti nyaya dzekugadzirwa kwemari hadzisi zvokunyepa guys indansinga believe that crap yekuti vanhu vanogadzira mari vanodii handika tiu ndakazonzwa umwe munhu achitaura kuti akagadzirirwa mari zvokuti ndakaona kutambura kwake kwese pain yake zvaisangana zvokuti mari chechaita kunge inosvedza kunge akabata muramba maoko mukamo ndopandakazo saka chiona kuti hama inenge ichiziva mutupo wako unodembetegwa sei Patricia good night uchinzi chichichi woipa mari uchichibatsirikana iyo yoenda kunogadzira because inenge ichitofunga kuti une mari stereki izvo iwo haunawo mari kutozvitamburirawo ukutongwavha ukuthi udyewo urarame life iri nani animona unenge uchitongwavha anti munoona saka ndo zvinonetsa chi hama at least total stranger anganondireverera chitikudii nerudzini nanondiziva so guys basically that's it kupa mutoro the best Susan kumanikikira nonetsa kupa hama kunonetsa ufunge hama dzinonetsa idzi hama dzinonetsa munozati vazhinji vedu kana kuti vazhinji venyu masite enyu mamwe izvi zvari mumabhodhoro as we speak munoziva kuti sometimes mazita enyu anenge ari kana muzvihari akwidibigwa pasi kana pasi pematombo apa zvipepa zviripo zvokuti gotora John hafi akabudirira hafi akaita chinhu chinobatika haafa ngokuroga tozviramba hedu zvinhu but zviriko zviya vanozviita hama zvakakwidivira kudai so antimaona ungavadi nomutogwa anonditaura zvinhu zvakadaro achiwadei pazviri saka sometimes zvinonetsa mufunge zvinonetsa saka guys ndakuenda gai ndinovata Gilbert wangu hapo waenda kuDurban nhasi kuseni mabasa awe ikoko saka achadzoka neWednesday so guys ndakuenda novata kwete kunovata ndakuenda pakunogara paTV handida ndichimwa ichi guys chana ndichimwa machiona chana ndichimwa ichi saka hope doloro dzapera ichi saka ndotozodi ndoenda hangu na TV na doido yapa hanzi hama ipiwe hembe dzakambofika okay all right inogadzira ningikiri but guys ndisati ndaenda kuti mundudzo zvicheri bhikize tiomune zvokunyepa zvezvadudu zvezve dudu ninangu kwandiri ninangu maya inangu charity begins with strangers zvinotwa charity begins tiomwe aende zvokunyepa zvezve but guys ndoda kumbokubvunzai ndimbondiudzaiwo guys inini every night kana nchinda norara papa nditi amai ndichavaudza mai vaya mangwana nditavanadaira foni toda kuvabvunza hanzi aende kuchikoro Sharon mangwana handifanoenda uchiti vakaenda nhasi mangwana vaendi kusura mangwana vaenda haaendi kuchikoro dzimwe nguva izvezvi pamunhu utaura esi pamwe atovata pasofa
anenge akavata pasofa so omirira kusumudziwa achiniswa murumu make anowana apa anenge azvionera mahora ake ari 1 andika kuchinopinda murumu muya muya manje oga otya kuvata murumu muya onopinda mumarumu avamwe achinonirova madhoti ndivhurirei ndaona ghost asi ndiye angachiona maghost acho ega mamuvi ake wayo guys ndida kuti mundibetsero chii chinokonzeresa kuti every night kana nda kunovata guys pasi pemakumba angu panovava zvokutoti kuvava chakundotora dombo guys dombo ndokwesha ndoita kupara nedombo kudai so ndoita kupara nedombo guys chimbonidzai zvinokonzereswa nei zvokonzereswa nei guys izvozvika masikatari havavi kana usiku panongoti ndakunorara kungonokwira pamubhedha kudai so guys munoziva kuvava kweko kuti anovava kuti kwete kukurwadza kuvava kwokuti pasi pemakumbo patsoka paka ndichiita kunge ndiri kutokwesha manga kudai ndichitokwesha nedombo nedombo rendakati nonga panza pana ndichikweshesa pasapa ende zvatove nevhiki zvichiitika ndashiya kuti chiini nzima kuchakuvundisi hapana chinobudapo ari right makumba angu lora hapana chinobudapo anenge atori bho kungovava kweko kutovava kutoti mumwe munhu akatokwenya zvinenge zvichitekenyedza handika mumwe munhu akakwenya zvinenge zvichitekenyedza but iwe uchinyazoziva kuti ndikuvaviwa unenge uchitovaviwa kutotora dombo kupara nedombo kudai pasi pawo pasi pemakumba apa kwete kumasaidi kana pamusoro kana pasi chaipo chakuita kuvava chaiko chaiko pakati pezvigumwe aiyo pakati pezvigumwe hapavavi pasi pegumbo pasi pegumbo guys hanzi good question asi munozvinzwawo ndini nevasikana munozvinzwawo panzi probably chando ha sha moli kana chiti chando hona mira meba kokuti chando ukuona mira hona doctor kuonesa munoti uri kuona here mira uri kuona kuti ndakapfeka socks munoti uri kuona kuti ndakapfeka hangu long skirt saka zvina basi ndakasunza kumba uri kuona socks ndakapfeka here ukuriona chijira chesocks uri kuona mira ndiribvise uona risinyatso kubudikira iri jira resocks ukuona chisocks ichi ukuchiona ukuona zvakaita mukati macho wana mukati macho chakaita chisocks ichi kuona ichi hanzi menoposawo pasi pemakumbo iriwa kumana hanzi kana muchinzi zvemenoposa handi kunonzi hanzi unoita unopiswa unodidi unoita maflashes kwose zvichingoita have nevhiki zvichiwira pasi pemakumbo chete hanzi ndoisa hot water bottle every night hanzi namilu I have the same as well. Good night igotwe. So Salty Magodo, okay. Yeah, Hansi, you need to check diabetic. My sister Vanombozvita, she's diabetic. Hansi mawakuda kuguma. Svike zvatibatsira zvichimedza. Svike zvatibatsira zvisingatoiti tikatoguma the better. Tikatoguma the better. Hansi part of menopause. Musama handizviti. Musama handizviti. Cut onion, put in the socks when you are sleeping. All right. Nasi kudanika chana bata hope. Imi guys, unozobatwa ne hope ka wambokwenya kana kuti 1 hour good. Uchingokwenya, uchingokwesha nedombo. Wozobata ende kuita kunge zvine yanzi diabetes smell my way. It why my blood test could be. It why my blood test. My blood test my blood test zerewe. Hanzi COVID ere. Aiwa ndina COVID ya COVID andina. COVID andina vasikana. Plus AIDS andina chatoteka chiketi test kiti changu ndikutestera pano AIDS ndo yandistori nakana. Because inoitwa pap smear guys plus nani hlik tester ndino tester. Handitombovhundiki kutesta ndakabva kunotesta riniko. 。
pap muna January pandakaita pap smear. Muna January pandakaita pap smear. Pap Epsom salts ndinayo but ndaishandisa kunwa. Ndaishandisa kunwa Epsom salt. Hanzi fungi. Ndambozvifunga izvo zvokuti fungi izvo ndambozvifunga kuti fungi makumbu but wama ku diabetes I think ndichangocheka zvese. Handiti sugar ndiyo unochekwa pachikumwa but I'm surprised kana iri sugar guys. Maybe diabetic. Ndichano testa but January yoyo yacho nayo ndikuti ndakaenda ku pap smear. Handiti sugar ndiyo yekutesta apa. Handi sugar ndiyo yekutesta apa. Ndakambotesta sugar pachikumwa pandakaenda ku pap smear ndakaitested. Ndakatestwa pachigumwa pachisugar ndika hapana vakambotaura hapana vakangonyora dii yanga yakabatwa sugar ipapo pana January kudaka ndakazoya after January BP BP inandi BP Florence inanditi BP zvinovavira kunakidza so ndizvozvo chaizvo ndinovasikana ndizvozvo zvine zvichinakidza so mavaviriro azvo BP handina BP handiti BP handiti BP inoita vanhu vanouyuka vanonyanya kufunga stereki vanotora pap smear yekusiwa chisimbi kuti dhoho vachitora tsvina ya ndo yandinoita saka ndikati pandinoenda ipapo doctor wangu anobva aicheka zvese ipapo handitsoka dzinenge dzaita fambira nyadzo but that's mina handinyanyi kufambira nyaya dzacho mazuva ano handifambiri nyaya dzachona but asi ndakwanisa 6 months 8 anozati kana ukaenda kwadoctor unodligwa mari ndakabva January handiti ndichazoenda muna June after 6 months zvino ndikamhanya kuenda futi zvemari vanenge vachingobataka pamedical aid BP BP ndaramba BP handiti BP BP and ini guys ini hangu ndiri stress free mufunge BP haiti handiti BP because ndingati chiko ndine I don't care attitude ngona ndine I don't care attitude yekuti ndino chero problem ndine zidambudziko chero kumberi kwangu kudai soka nditozviza kuti ndo zviripo ndizvo zvitoripo and I cannot change that ndezvandokwanisa kuita ndo zvitoripo ndoti ndirambe rinope zvozvo kuti ndotodzowa vasvika ndakashaya hope handirari handidini ndichifunga handiti zvizvo guys ini ndikatovhera ndatobatwa nehope ka ndotomuka mangwana kuseni kana kumuka usiku nchinda kutoilet kunoweta ndichatesta shuga iyoyo yamutaura iyoyo ndichatonditesta shuga iyoyo ndichatonditestwa iro ropa racho iro shuga yacho iyoyo. Hands can be checked in the pharmacy. Okay, ndikasoenda mangwana chai. Yes, ndozviri kuti netsa grace kuti vanotesta zvese ndataura kuti when I go to the doctor pandakaenda vanotesta zvese vanotesta zvese. Kungoti kwari kumadokta kwedu kwani makadhi edu anogara kwadokta. Makadhi edu anogara kwadokta atipiwi makadhi denda iwe ndakapiwa ndakutaridzai. Aupiwi unongotaridzwawo zvogara ikoko kwadokta. Faira rako. Hands being overweight. Saka naiya kuita overweight zvekudara here asikana. Hey. I must do something with this weight. Ndiyanditenda mangwana. Sans Epsom salt. And Epsom salt is salt of food. Ndise mundigirigiri mvura inopisa. Hanzi zvinopedzwa neguwa zisimeli. Anje Diana makuwa mazana ndiko kaini. Kumakuwa ndiko ari kutombondowane autombondwa ndongosangana ona zvinhu ndongoverenga chidarika andi concentrate kumakuwa sterek nyaya dzevanhu hai. Ndakaburuka bhazi racho. Ndakaburuka bhazi racho ufunge. Hanzi ndasina kudya. Apa pharmacy iri padhuze basera. Pharmacy can be better because unogona kungobhadhara mari shoma. Rega ndinde kwamangwana kudzindi grace ntange ndanzwa kana zviri zvo no problem totozvigamuchira because anga toti save moti zvinonakidza iri ngoramba uchingoningirira imi guys totongoti wondo zviripo iyo yamunoti menopausal yacho kwaichi menopausal yacho menopausal yacho inofamba seiko inofamba sei hanzi aging inoya nepakasiyana siyana hai tainya kuchembera zvodare video ma 42 years muzati vamwe ma 42 achiri kuzvara 43 44
Faith live yapera. Live yatopera hii. Hanzini heads cup nirodza from Norway. Makwenu. Sasha ndano kwenu gwamusoro makwenu. Nemtuzeone zvenye menopause yacho yamuzora iyi. Zvinofamba sei kuti gare takagadzirira. Ndinoda kubvunzawo right guys. Mimba haizviiti here guys. Aiwa apa ndokubva I'm asking for someone. Mimba haizviiti here izvi. I'm just asking for someone guys. Pregnancy haizviiti here kuti munhu anovaviwa pasi makumbo. I'm asking for someone. Musazoti ndisisimeli. I'm asking for someone. Guys, guys, I'm just asking out of curiosity, guys. Ndingovhunza wangu. Musazoti kwa intina ndisirini. How old are you? 42. Turning 43 manje. What other symptom do you have? I don't like sadza. If I hear sadza, then I vomit. Plus I sleep like nasikati ndikavata chakucho ndikangodzoka ndikangovata dai ndo chero ndichikudriva ndakutotsva guys because ndichingowa hope wopedza ukadziperi guys zvinofamba sei ndichingowa hope anomuona ndichingowa hope chete ndida kuzvivatira kuti kubu guys, makumbo changu chinonetsa makumbo. Chinonetsa makumbo. Andika, chinonetsa makumbo guys. Pasi pa ukuvava apa. But izvi zvemimba handisirini. Handisirini. Aiwa, kuvaviwa ndini. Samantha vaya vanotopenga ovaya gogo vaya vanyorewo dai vazvinyoresawo kuti gogo vanofamba neuruma tichava nyaya dzokutaura tichava nyaya dzenhema vafambe nadzo chembere kwachiviya tichava nyaya dzokutaura vafambe nadzo aiwa guys handisirini zveshuwa guys handisirini aiwa handisirini guys handisirini aiwa guys handisirini guys Faith hanzi name dzaitapurizona serious hausogona kurara here Faith tenga zvima sleeping tablets guys handina nhumbu musazofamba ndine nhumbu handina nhumbu ndachitoda kukusekesa yangu guys ndachida kusekesai zvangu guys musazwe moti ndikatedza kuzama symptoms enhumbu munhu mukuru akadai handisirini Cynthia handisirini handisirini ndachitoseka zvangu nemi ndangokusekesa yeti pana nyaya muchaiona vamwe muchaiona live mangwana uchinzi sisimeli zvazvagwa nasamantha izvo kuti sisimeli anonzi Sidhari is that she's pregnant mirai muone ichifambiwa nayo mangwana iyoyi kai inga wati unoita sweating one
sweating kupa anambondoita sweating ndati ndinovata I can sleep ndechingwa kuhope chete pese para asi hari china chingojoka guys zvehope wai zvindofunga pane panisana ndikawana ndofunga ndikaita one day rimwe ndandoita day rekuti ndongofuma ndakarara the whole day dzinopera hayi hope dzinondishungurudza guys mazivana handizoti chi but dzongori hope I think dzongori hope zvadzo ndo chete chingoripo hope chete hasa zandorova motikari kurwasadza guys nebhodhi yangu iyoyi zandopota hangu ndichirova apo neapo handirifariri kusarifarira kwangu kwangu ini nzanza kusarifarira kwangu kana chida kudya sadza ndifo handidi kudya ndega muplate todya takati 1 2 3 4 muplate ndokuti ndinyatsodya ndega harinaki handigoni kudya nokoti nyobvo kana 3 ndosiya asi kana takawanda dya muplate 1 ndodya handimaona kutamba zvangu guys handina nhumbu ini kana pati I'm just joking ndotongozvijokera hangu hapana guys ndakuenda ichirega ndinda hangu kunovata. Okay, foot pain is problematic for millions of people every day, from dull throbbing edges to sharp stinging sensation. For some people, foot pain only occurs at night when they are asleep. Exactly. This can interrupt sleep and make high quality. Read on to find out some common causes, how best to treat each condition. In many cases, a few home remedies can ease foot pain at night, but you may need to see a doctor. Ndiyo yawena Hilda Mumasai. This one ndiyo. Zvinokuita usiku chete. Na ndiyo. Hanze hope kugara zvakanaka. Faith hope kune akusugara zvakanaka, vasikamira ndikubatsire Faith. Hope akusugara zvakanaka. Zvazvandataura kuti piso inonzi inini hangu ndoda kukudza Faith. Andikakona kuti uri muhombe seni uri abi yangu. Inini ndati ndinokudza kuti ndinorarama ne I don't care attitude. I don't care attitude mukanzwa kuti ndikaona ndichitukwa pai andina basa andicha munoza antombotiri muki nditongoti futseke amene kokoko ndichidarika andikona dambudziko rikauya mumba mangu ndeta zi problem rabva kana ndichizwa kuti kwabva nezi problem zibabo ndinongoti ndio zvitoripo ndingagodi dai muchingoziva kuti inini ndiri mumwe munhu anowanza kubetrewa nemafriend seizvo kuti dai ndiri mumwe munhu zvichindibata nchidini ndakazosvika pakushudza paupenyu hwangu kuti I am not going to do a friend. Munochiziva guys, I told myself kuti I'm not going to do a friend and I fly solo. Ndinogara ndiri one. Life yangu iri private. Zvokuti zvaunonzwa vachitaura mustitute meni zvikazodai sometimes apana chekutsamwira. Anoona, because unongo zvitoti ava vanhu they wish to know me vachazondiziva one day chokwadi, but unfortunately maybe it will be too late. Life yangu iri private guys. The only person akauya pano pamba two akauya pano pamba pane mukomana wemaphotos uya akantora maphotos ayo madari madika yaya na more boys. Bvunzai chero munhu wemukadzi chero, and do you know bvunzai vanokudzai, do you know kuti even my cousin sister Zuva does not know where I stay? Ask her, she'll tell you. She does not know where I stay. She knows my sister stays in Rustenburg. Normally when she comes, she she doesn't know. She doesn't know. True talk. Andina shamwari guys. Shamwari yangu ndi doi. Munozviona imi. Shamwari yangu ndi doi. Andina shamwari. I don't have a friend. Ndogara ndiri one guys. This one ndichifarira kutamba panapa. Panapa mona itagara ma hours mangani. Tinogora togara panapa kusvika nawo andichitaura nyaya kana ndiri ndega kudai so Gilbert asipo. Andina friend. Ene Gilbert wangu munozati chi izvo raitinoka ari kudebeni ka hani mambona tambofona papa ndikati ndiri pa life mani mimirai kudisturb mimi aine hanzvadzi yangu ani maona aine hanzvadzi yangu mazviona ka pafona papa anenge achitoziva kuti ndiri pa life haana kana problem yekuti anoziva kuti andina akambondibvunza kuti because iye ane one friend, he's got a friend kuti macolleagues anditi saka munhu yokuti macolleagues akafona kuti tiri pakati anogona kubuda woenda kumacolleague akatisiyana neni anoona ishamwari yake yewani kauya wakati tikuda kuita zvakati vada anogadzira vanodidi anogona kuenda anogara chindibvunza kuti how do you survive kugara uri one usina kana hauna saka iwo anogara chindisi iwo ukafa panonzi mashamwari tinonyorani ndoti hapana. Munozati mindfulness wangu anogara chinditi mama do you unpredictable
maifundisa wangu angora chiti mama do you unpredictable. I think mama do pamaifundisa wangu anozapandogana namfundisi because that one is an obvious case. Sandimaona vabva kutoziva andina friend andina anoridza mukatika tounzwa motikari kana intercom pagedha paka toziva kuti idelivery service pane passport yauya kana kuti hameno pane letterbox kafuti vematsamba anongoisa chinjo datosainigwa zvokuti kwaiti katorohwa nehana kuti munhu ari kuti pipi pagedha apa ndiani. Hakuna guys, mozviona imi ndita time ndagara nemi panapa ndiri palife makambonza chikuzaiti chitika kana kune vana endai kugedhe kune munhu ari kudza intercom gedhe. Hakuna zvakadaro, hakuna. I don't do friends guys, ndinorarama ndega mufunge. That's my life. Iyo ndo lifestyle yangu. Ndikabuda pano ndichida kana kuJoburg uko ndakasangana nevafana vangu vekuJoburg vaya toita nyaya kuko toseka tobvarira nyaya vopedza ndoti bye bye ndorova yuti ndadzoka musi wenda swirawo nevanhu. That's me. Musi wenda toswirawo nevanhu. Besides that I don't do that. Handisi munhu anorarama nevanhu handigoni. I've been bent too many times nema friends mamwe ekutoona kudai so kozoti mamwe kuti waona mavhiro akasangana navo munongotaura kana zvokuti maybe pa social media apa pekuti munongofonawo muchitaura muchidini musingatozivani hapana chaunombomudza cheupenyu hwako but ukazonza vakutaura ungati vanokuziya. Saka ndakatozviona kuti no, the best way right now is to mukazviona guys ndoti hangu madrama angu anotoitaka ndiwe kuisa zvimacomments comment kumapeji evamwe nekudididi but pafair hakuna munhu achaitanzi ndine drama nasimelera kuti tikutaura kuinbox vakazodai. I stopped all that. Ndaimbodawo zvokuti andotambawo nemamwe maceleb masocialize nchidini nchi but ndakazonoti no pakupedzisira game rachirosara inini manje ndiri munhu wekuti takaita secret ka ndigona kutorovererwa pamuchinjikwa secret ndakaibata ndikiri proof ndakaibata because takaudzana in confidence. Hanomaona handizogoni zvokuti when I feel even ndaya naro but mukamufungika kafoni kaka kanenge kanaka katakura waka kanawo mabackup anoziya kafoni akandikabhudhara kanenge kanawo mamwe maproof ekuti ndikaburitsawo kudai zvo zvinoita but handizvigoni. Ndogona kutourayiwa ndinayo proof. Handigoni kuti iyi proof ndauya nayo ona iyo verengai zvionerei. Handigoni because tinenge takaudzana in confidence muzvinhu taiudzana mukuwirirana. So ndodambudziko randinaro handigoni kufumura zvokuti ndakunyatsofumbura kuti iwewo ukazodai mira ndikutorere handigoni ndongosiya zvakadaro. Saka ndipo pane problem yangu ipapo pekuti ndotoona kuti zvinani kuti ndigare ndega hangu zvitori better ndigare ndega. I'm better off ndiri one ndakadai plus ndina mari guys. Munoziva handina mari. I'm just somebody anongotorayo kungwavhangwavha kungorarama life yekuti ndingoraramawo sezvinongoita kuti ndisashayawo chikafu ndisashayawo chekuvana kuti vaende kuchikoro handina mari yekutenga. Saka unoona kuti ukaenda pane vanhu no handina kuburitsa mirira handina kuburitsa ndiye akaburitsa hauzivi zvakutaura mirira handina kuburitsa ndiye akatoburitsa handina kuburitsa inini. I never exposed anything. She did. Mirira simba guru she did. Ndiye akakanda zvima uyu zvazviya handiti inini ndandatozvikanda pano kudhara before all that nyakanyaka ndichingoti kune vanhu vakapiwa zvinhu vakatengerwa zvinhu izvi ndobva ndakanda apa pakazobuda nyaya nyakanyaka anga akandawo kwaka handina chandakaburisai. Handina chandakaburitsa pakaita mutinhimira handina chandakaburisai. Handina chandakaburitsa never. Ndine chandakaburitsa ndine zvimwe zvinhu zvekutoti ndine chandakaburitsa. So guys inini nawo ndozvona kuti I'm better off ndiri one plus. Ndinozati kana usina mari sesu tiri vekungwavhangwavha ndinoziva ukazoda kuenda unokwana vanenge vane mari dzavo andimoona vanenge vaine mari dzavo haibude andimoona because unenge usina mari. Isusu tisi vepasi pasi andinoziva tisi vepasi pasi vasina basa vavai andimoona vasina kana basa vepasi pasi vavai. Saka handizonokwani kuti ndingazozvikombewa nevanhu vane mari dzavo because inini yangu ndeyekuti vana vaende kuchikoro vana vadye handika ndakaiti gonya shandikwa nepekugara kuno ndikwa nepekugara kuZimbabwe handiti panoti ini. Saka zvoga izvozvo ndototenda Mwari nezvozvo. Handina mari yekuti ndingatomirawo pamberi pevanhu ndikati vedu muchina ndakadai so nditori richi ndine mari handizvikwanisi handina. Saka sometimes you are better off uri one kana uchidya nemavheji ako rova vheji rako one bolato saizvozvo handiti maona bolato saizvozvo zvinenge zvichitongofaya
kwana tikapindawo machaina medu imomo tikatengawo hembe dzedu dzemachaina dzitikagona kudzimechesawo ndikapfeka ndatopedza so nakuti ndakuchechi kune vamwe. Three Laura. Saka mozonza ndozo unozomboseka sometimes unza uchinzi mene yana kana mari makambondi ndozobvunza kuti kuva makambondinzwawo ndekupi wakambonzwa kuti ndine mari nei makambondinzwawo ndishora kuti ndine mari zvokuti du handinai patinoshamisika munhu achikwaya hauna mari iwo usada kushtamira nemari kwande pane panda ekuti ndine mari ndakana sendini andakana mari ndimi mukudisa ikoko kwandisingakwani ndimi muri kudita kwanisa kuwana nemari dzove nandina ndirege ndigare ndiri pandiri papa toripowo pakadai ndo pandotori papa komuda ndikwanise ukukoma kwana muzoti kwai aiwa handina but anyway guys tatichitandara idu. Hey guys, ndakwenda kunorara tatandara guys. Good night and God bless you. Don't forget to pray. 12 dzachaya here kana dzakuno chaya 12 11 kozvino tisa kanganwe guys handitika tisa kanganwe kudi kunamatwa dokudai mese guys. Kana pane vanhu vari offended sorry yenyu hapana wandakaofenda nendatokuofenda nemistake kana ndakuofenda inenge iri genuine mistake animbokuofende nichida animbokuofende nichida. Yeah, ndozvandozivawo Cynthia but panonetsawo takasiyana nditowana takasiyana. So guys, love you guys. See you on Wednesday. Kana une nyaya yako chida ndibata, if you want to talk to me une nyaya yako ada titaure kuseri, une nyaya yako ada tuye nayo pa live and things like that. Anditika mondibata kuseri ku live totaura nditika then itonisana mira ndimbonoita samakumba ya muonyeni nemu salt magudu yatagweya tuonisane kuti ndokuzokudza feedback kuti makumbo akamira sei. Angelina, love you so much. God bless you guys. Love you all. Mufunge mwari wakutire zvakanaka. Ndo munamata wangu. Bless.